sayoja isiyetamba maiona inofamba nemweya mutsvene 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 sayoja Famba na mweya mtsene. Nhasi tiri kunzvimbo yeAmfiki iyo yakavakwa nechechi yezayoja. Kwauya mutumbi wababa Ezekiel Handina wangu Guti. Baba Ezekiel Handina wangu Guti vakapiwa ruremekedzo rwegamba zvokuti mutumbi wavo wauya wakatungamirirwa nemota dzemapurisa. Vanhu vazhinji vauya kuti vazokwanisa kuonekana naBaba Guti. Vanhu vabva kwakasiyana siyana. Kune vamwe vabva kuMozambique, Sanyati, Bulawayo, Kadoma, Shamva, Mazowe. Vese vataura kuti vauya kuzoonekana naBaba Guti. Ndiri kubva Mozambique. Kumaputo kuMozambique. Sei mauya kunoku nhasi? Ndauya kudzaperekedza baba Guti nekuti iwo akaparidza kufikira isusu uko kuMozambique. Mozambique Maputo yakasununguruka. Ndi baba wakatidzidzisa. Munokwanisa here kungotiimbira nziyo yamunoimba kana muri muMozambique muri kuzayoja Forward in Faith? Tinokwanisa. Obrigado, Senhor. Aleluia. Obrigado, Senhor. Aleluia. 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 Obrigado. Obrigado, Pai Guti. Aleluia. Obrigado. Obrigado, Pai Guti. Obrigado, Pai Guti. Aleluia. Ndabva kukadoma uye ndaona kuti ndikakurumidza kunoona chisoyemuranda namapostori zvinondiitira zvakanaka. Mungatitaurire imimi chamakadzidza kubva kuna Baba Guti? Ndakadzidza kuve naMwari wavakandipa. Ndiye akandiita kuti ndive munhu akatsanangurika, munhu anoda Mwari, munhu anosiya zvakaipa. Ini ndonzi Mai Masiyandumbi from Chinoi. Ndauya pano kuzonekedzana nababa vangu kuti ndive zvandiri zvino izvi nekuda kwaBaba Guti. Saka ndopa ndauya nhasi kuti tionekedzane nababa vangu kekupedzisira. Amen. Panapa ndauya kubhodhi vimwe yababa vedu Baba Guti. Ndauya kuzovaona kekupedzisira. Ndezvipi zvamungati mimi makadzidza pamusoro pezvaidzidziswa naBaba Guti? Zvandakadzidza pamusoro zvaidzidziswa nababa zvikuru sei baba munhu uye aitaura chokwadi, munhu anga akatendeka, munhu anga ari very humble. Saka ndozvimwe zvinhu zvandakabata nokuita mwoyo wakanaka zvikuru sei uchinamata Mwari mumweya nemuzvokwadi usinganyengeri. Asi chavanyanyodzidzisa chaizvo hanzi even a good heart. Good heart ndiyakaitotanga. Ukatotanga watoita mwoyo wakanaka kutora kuti kunamata kwako kwato okay. Pane kuti unonamata uchinyepera. Saka ndakatoperera. Especially mabooks avakatosiya vatotinyorera the history book. Inini ndiyo ndakatodzidza nayo nchitotanga kutendeuka. Ndo bhuku rakatonditi
ndigone kuziva zayoja kwairi kubva nekwairi kuenda. Ndahlahla kana mukazondikanganwa bhuku iri ndiro randinofamba naro remunhu waMwari. Mabva kupi naye Elder Hlahla? Padhuze panofambwa netsoka apa paGlenview. Imimi Elder makadzidze chii kubva paupenyu hwaBaba Guti? Ndakadzidza kutya Mwari, kutsvaka Mwari, kugara upenyu hwokutya Mwari. Nziyo yaifarirwa zvikuru naBaba Guti yamunoziva ndeyekuti kudi? Coming down, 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 coming down, down, down. The glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray for the Lord to have his way, and the glory of the Lord is coming down. Coming down, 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 coming down, down, down. The glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray for the Lord to have his way, and the glory of the Lord is coming down. Coming down, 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 coming down, down, down. The glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray for the Lord to have his way, and the glory of the Lord is coming down. Ndabva kuGlenview ndauya kuzovhiwa bhodhi yababa vangu Baba Guti. Chii chamakadzidza pamusoro peupenyu hwavo? Ndakadzidza zvakawanda chaizvo pamusoro pababa vangu, zvokuvaka upenyu chaizvo. Ndakadzidza kugara mumba zvakanaka, ndakadzidza kunamata Mwari chaizvo zvakanaka, ndakadzidza kuwadzana navanhu zvakanaka, ndakadzidza even kushambidzika paupenyu hwangu. Ndakadzidza kubva kuna baba vangu. Ndabva kwamurombedzi kwaZvimba kwakutama uko, saka nekuda kwekurasikirwa nababa takaona kuti zvakakodzera kuti tasei tizoonekana navo. Muri kunzwa sei kuti baba vakapiwa ruremekedzo rwegamba rwenyika yeZimbabwe? Tinotenda kuti zvakatonakisisa sezvo ari munhu akabata basa guru kubvira tisati tatora nyika. Vanga vachingori mubasa raMwari vachishandira Mwari, kusvikira tatorwa munyikawo vanga vachingoshandira Mwari. Saka ndinotenda kuti vapiwa kodzero yacho naMwari, kugamba hukuru vapiwa naMwari, nenyika vabva vapiwa negamba. Ndakadzidza kuti Mwari ndiwo anokusimudzira pane zvese zvaunoita. Ini ndinofara zvikuru nenhaka yandakasirwa nababa vangu. Baba vangu vakandidzidzisa kuti unofana kurarama muupenyu hwekunamata uye uchishandisa maoko ako kuva neukama naMwari hwakanaka, so that kana matambudziko akuuya unoprotectwa. Tauya kuti tizopa last respect kuna baba vedu uye tichitenda kwazvo nezvavakatidzidzisa. Nyaya yahombe yavakanyanya kutidzidzisa ndeyekuti seek ye first the kingdom of God and his righteousness, everything shall be added unto you. Saka tinotenda zvikuru tasirwa Mwari mukuru okutanga kutsvaga Mwari, kunyange zvikandiomera chandinofanirwa kuwana ndiJesu. Ndiye zvose zvatakapiwa nemuranda waMwari kuti timushumire Ishe Jesu nemwoyo yedu yese tichitya kumutadzira Mwari. Vafundisi, vana vesangano vabva kunzvimbo dzakasiyana-siyana vauya kuzoonekana vachiona chiso chemutungamiriri wavo kekupedzisira. Mai Yuna Guti vanga varipowo apo vanhu vanga vachifamba vachiona mutumbi wemurume wavo, muranda waMwari. Ndiri mutende weGinora, ndinotenda kuti ndiri mwana akatendekwa muzayoja chitedzera foundation yatakatsiwa naBaba Guti kubva ivo zvavakatya Mwari wavo kubva kubhindura kungaone. Mukaona area yacho, I went through those places. It's a remote area, but Mwari akasumudza muranda wake. All over the world we are mourning for him. We are feeling that he has left us, Jesus Christ.
we are following, we have carried the stick to follow the man of God Ezekiel. So we are crying at the same time we are celebrating his life as well. That he has imparted to our life, he has changed our life as we are today. Sei nasi mimi mauya panapa? Nasi tauya nekuda kwemunhu waMwari. Kuuya tichionekana nemutumbo wake, nekuda kwezvaakatidzidzisa nepatari iko zvinezvi kushandawo karekta yedu, karekta yatakanga tiinayo kuona kuti yasiyana nekarekta yemuna Kristo. Vaitiudza kushanda karekta yekuti ungaparidza, ungaprofita, asi kana karekta yako isina kunaka pamberi paMwari hazvigoneki. Ibva pazvakaipa, ibva pautsinya, ibva pachihure, ibva pakunyepa, ibva pazvinhu zvese. Mwari anozokuitira zvakanaka ukashanda karekta yako unowa pedyo naMwari. Saka tanga tichidzidza zvakanaka kuti sometimes unoona kuti upenyu hwangu hwandairarama wasiyana. Pane mashoko atanzwa itawa nevanhu yinzi Baba Guti vaigara vachataura mashoko aya ndeyekuti kudi fear not, sin not. Fear not, sin not. Fear not, sin not. Fear not, sin not. Turikuona uri mukomana wechidiki, sei nhasi wasiya zvimwe zvese kuti uye panapa Amfiki? Ndasiya zvese kuti ndiye panapa paAmfiki kuti ndione the man who taught me the way of life, the way of Christ-like life. And to me it is a celebrating moment because 100 years is not a joke. And from my own supervision, 100 years dzawakararama Baba Guti dzadzanziri dzakapelana naMwari. And I'm happy that he had left a legacy life upon earth. Ndabva kukwekwe kunonzi kutold. Sei mimi masacrifice nguva yekuti mabva kwese uye mabva nguva yekuti musvike pana panguva ino? Ndabva una 5 chandiita kuti ndisimuke nekuda kuti upenyu hwangu hwakasandurwa nekuda kwedzidziso dzaBaba Guti. Vakatidzidzisa chokwadi, vakatipa upenyu. Saka tauya kuzopemberera nekucelebrata baba vakatisvitsa patiri nhasi. Nemwiwo mabva kukwekwe? Aiwa, inini ndabva kuWestgate. Ndafara kuuya kuzocelebrata upenyu hwababa vangu Baba Guti. Vakandidzidzisa zvandiri nhasi ndiBaba Guti. Ndakadzidziswa kushanda matarenda, ndikagona kushanda nemaoko angu. Saka ndinonzwa kufara kuuya kuzoona baba vangu, kuonekana navo. Ndine mufaro wakanyanya mukati mangu. Isusu Baba Guti vangwari an icon to us. He was a leader. Tichivaona tichiri vana vadiki, tichiri ma3 years, tiri vana vekuSunday school, taiona umhepo hwaMwari nezvavaitidzidzisa vachidzidzisa namai vedu. Chishuro chedu nepatiri kucelebrata upenyu hwawakararama ndechekuti muupenyu hwedu tozokwanisa kusvikawo pamagwaro akafambwa nababa vedu nezvese zvavaitidzidzisa. Saka nhasi kuuya kwedu nhasi tiri kupemberera nekuti tinoziva kuti zvavakatiitira zvakatichinja, zvakatishandura nezvataive pamwe chete nevabereki vedu, ende zvakatisvitsa pakuti tizive Mwari nezvaari zvachose. Ndakauya ndakatotora leave kuuya kuzoviga baba, ndakatendukira kunoku, asi ndinoona mabasa aMwari, ndinoona kukura kwebasa, kuti chechi yakakura kusvika nekubulawayo. Munonzwa sei kuti nhasi baba vanzi vapiwa ruremekedzo rwegamba? In fact, he's an international hero, not kuti iremekedzo rwegamba. Chinhu chakangogara chichangovepo nokuti tikatarisa upenyu hwedu isusu takupfekawo masutu. Tiri vanhu vanga vasingakwanisi kupfeka masutu, asi ugamba ihwohwo nesu tinovapa kuremekedza kukuru. Coming down, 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 coming down, down, down. The glory of the Lord is coming down. When the saints begin to pray for the Lord to hear His way, and the glory of the Lord is coming down. Coming down.
Cho takadzidziswa ka izvo zvakuti titere Mwari. Auti chechi iri si rangu, chechi ndira Mwari. Chechi ndira Jesu Kristo. Mutevere Jesu. Musateveri inini. Teverai Jesu. Ndito takadzidziswa. Munapunzira chiani? Tinapunzira rudo. Kuti tiiti rudo. Tiwirirane. Ndi moyo wokuti tigane moyo wakanaka. Kumarawi iriko chechi imene? Iriko. Mukapita kumarawi mumapita kumeneko? Kublanta ndapinda. Vakupi uye kwamabva masumuka nguvai? Ndabva kuChipinge ndokwandabva. Kuchipinge ndakauya nezuro ndasvika kuma3 kwakwedza. Mabva kupi gogo uye masumuka nguvai kwamabva? Ndabva kuconcession ndasumuka kuma6. Taona kuti mabva kure, sei maona zvakakodzera kuti munge muri panapa? Chikonzero ndechekuti muranda nemaapostora munhu waMwari akakosha pasi rose, akachenderera 168 nation achiparidza soko raMwari. Ndozvandisimudza kuti ndiwe ndiri pano. Chii chamakadzidza kubva kuna Baba Guti? Takadzidza kuti baba vakazadzisa magwara anoti go ye and preach. Hanzi reach all nations. Saka iye vakashingirira kufamba manations ese vachitaura the true gospel of Jesus Christ. Havana kuweva. Saka zvakosha kuti tiuye kuzozadzisawo kuvaona tichionekana navo. Muranda wenyu Jehovha, ndimi munomuziya Jehovha. Muranda wenyu Jehovha, ndimi munomuziya Jehovha. Baba muchengete, muchengete, muchengete iwo Jehovha. Baba muchengete, muchengete, muchengete iwo Jehovha. Mashita enyu kwatabva kuma8 tichiuya kuno tichiti tiuye kuzoona tite last respected board zviyunge kuna baba vedu. Ndekupi kwamabva? Kunonzi mushamba kuma Central Bindura province. Mungatitaurirei chamakadzidza imi pamusoro peupenyu hwemurandarume? Akatidzidzisa zvakawanda. Akatidzidzisa kuti munhu unokwanisa kuzvisimudzira nokushandisa maoko. Upenyu hwedu hwakatoshanduka because takati neupenyu hwakunga huchisiririsa mukati muupenyu, asi iye zvino tine upenyu hunotori nani. Tikatasana kuzvikoro chakawana takadzisa nekutengesa. Zvakatidzidzisa zvakanga vadzidziswa kuAmerica kwakanga vari. Saka isusu tinongoona ruoko rwaMwari mukati meupenyu hwedu nokuda kwemuranda nemaapostera kune zvaakatidzidzisa. Baba Guti vakandishandura upenyu hwangu. Ndabva kuruwa Manyakambangwe. Upi? Tinogara kuno kuGlenview 7. Munopinda chechi ipi uye sei nhasi muri panapa? Nopinda UFIC but ndakakurira muZayoja. Saka ndati handingapesane nechitiko ichi. Ndosaka ndauya kuno nekuti baba ava ndibaba vedu kubva tiri vana vadiki kusvika tichikura. Takazoenda kuUFI zvangu nekuroorwa, asi Baba Guti ndibaba vedu chaivo. Mwari wa Baba Guti uyo handidi naye. Tauro pamusoro pezvematarenda. Takadzidziswa kushandisa maoko edu nemunhu waMwari uyo anova baba vedu Baba Guti. Takadzidziswa kushandisa maoko edu. Tikadzidziswa zvakawanda zvandiri kudai zvamuri kundiona nhasi. Hazvisi zvandaive kudhara. Izvezvi ndotona upenyu hwangu hwashanduka. Ndave ndisingatogoni, ndaitonyara kutengesa mustreet. Pandakadzingwa basa ndaitonyara, ndaive nditori manager kwaboko. But izvezvi ndotoona kuti Mwari akandiitira zvakanaka. Ndakadzidziswa kushandisa maoko angu. Saka ndongoti neiwayo handinzwe kuenderera mberi zvangu. MuZayoja ndakadzidzisa kuti unofanira kuva self employed, kuzvishandira iwewe nemaoko ako nemhuri yako, nekuti kumabasa ako hakuna chirikoko.
asi Baba Guti vaitidzidzisa kushanda zvakaomarara kuti uwanewo chaunowana muupenyu, kwete kungogara kugarira maoko. Anzi kugarira maoko haisi cheya, saka unofanira kushanda kuti mhuri ibudirire. Inini ndakanditori murombo asina kana chinhu, ndichitotengesa mabhanana kumusika uko, asi kuburikidza nekutengesa mabhanana kumusika ikoko izvozvo ndatone mota dzangu, ndakutosarudza kuti nhasi ndotora ipi mugaraji, mangwana ndotora ipi mugaraji. Saka ndiri kufara zvokuti ndinotenda Mwari, tichipemberera kuenda kwakaita baba wedu, asi tiri kufara hedu. Amen. Chandawira pano ndauya kuzopa ruremekedzo kuna baba. Chandoda kunyataura inini ndizive baba ndizive kuzayoja. Ndaiita zvekukiyakiya kumbare. One day mandasangana nemwana wamaijari chave kuHeadfield. Vakandiratidza rudo rwasingagone kuda kuexplaina izvo rakati rebei. Vakanditora ndakanga ndiri nherera, vakandita mwana wavo mubamavo. Nana Bethel Jaricha ndakakura navo. Ndakadzidziswa namai DP, mai Christmas, mai Manjoro. Vanga vachiri mai Christmas tichiri kuHeadfield. Vakanditora takakura vachititora sevana. I remember mai Christmas. Vaiti kana Christmas yakuda nokwana December. Vaititsvagira hembe zvakasiyana siyana. Ndakaona rudo kubva muZayoja. Ndinoda kutenda Mwari nababa nekuda kwechiono chavakanga vanacho. Vakatidzidzisa rudo muZayoja. Handisati ndaona chechi ine rudo seZayoja. Baba Guti,